kune dzimwe nyika unotozwa kuti vaurayiwa neflu. Asi muno muZimbabwe munhu kungoti kosore kosore mangwana akutofamba. Ndo patiri kutaura tichitaura nyaya dzemashona idzodzi. Saka zvandingada kuti kuvhurika kwenjere kuvanhu vedu, ngatisanyanyei zvedu kunyanya kufunga kuti muZimbabwe hatina chatinacho. Titori nemhando dzemombe dzinotoshingira inguveni nguva yekushaya sora maichisamba. Sora rapfupika kudai, rurimi rwemombe rwaakuita initachi neivhu. Kune mamwe mhando dzemombe dzekuti dzikangogumana rurimi rukangosangana nevhu zvatova zvirwere. Yaakutorwara, yaakuda kurapirwa, mishonga inotaurwa ipapo. Asi tine yedu yandiri kutaura inonzi mashona. Handisi kuti haifaniri kuriritirwa kwete, handisi kuti hamutodhibhi zvachose, asi ndiri kuti nekumwe kushingirira kwaiinako nekuti imhando itori specific for nharaunda yeZimbabwe, for nyika yeZimbabwe. Even tikaenda kumbudzi, kune dzimwe mhando dzinonakidza maisamba kutaura kuti ndine mabhuwa gotsi angu, ndine anobva hanzi zvakati. Asi tine mhando dzedu maisamba dzekuti ukaenda kupasi kunana Nyanyadzuko, nyangwe kwakaoma kuti gwa kuine tuminzwa tumashirabhu turiko, unoona uchiti ukaivhiya ine mafuta, inenge yakanuna. Ndidzo mhando dzekuti semaZimbabwe ngatidzigamuchirei, ngatidzifarire. Handisi kuti siyai idzi dzinobva kune dzimwe nyika, asi dzakanakira kunyika kwavo ikoko. Vane nemishonga navana mazvikokota vanotoongorora mishonga inoenderana nembudzi nemombe idzodzo. Kune kuZimbabwe tinowo dzedu, even pakurima tinowo ana mapfunde vaya vanotoenderanawo nemwaka yemuZimbabwe muno. Mashoko makukuti zvauchasiya wandibhabhatidza ndakutonzwa kuda kunoitawo zvekurima. Unoziva unozvitaura nenzira yekuti munhu wese anobva ada kuenda kumunda. Vadikani, mufaro wangu kusangana zvakare nemi. Pane mumwe mukana tiri muMaisamba Show umwe matinokurukura upenyu. Tiri pachikuva chemhemberero chatiri kutora vana vakasiyana siyana, vakuru, vadiki, munoziva kugona hakuna zeraka. Saka tinongovatora nekuti tiri kuvapemberera nekuti vari kusumudza mureza wedu wenyika yedu yeZimbabwe. Tinenge tichingoti havo asi hatigone kupinda muchikamu ichochi tisina kutenda vedande mutande vanotipa iwaya masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose. Maisamba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande mufunge zvinoendeka. Nhasi ndine tsvarakadenga iri pano, chisikana chakachekererwa kunge shereni. Regai ndimuchingamidze pachirongo. Wakadii hako mwanangu? Mazvita maichisamba, ndinotenda. Ndinofara zvangu. Ndinoziva kuti mazita iwe uri munhu ari muhofisi dzevanhu. Ndinombokuona uchiita zvirongwa zvako uchidini. Saka nini ndoda kuti uzvisume kunyika kuti unonzani. Nokuti tinoziva kuti mamwe mazita ndeye madunhurirwa, mamwe ndeye kungofara, iwe unonzani. Inini maichisamba ndinoitwa Wadzanai Manyore. Ndiro zita randinoshandisa pamabasa andinoita, ndiro rekuberekwa naro, ndiro official ratingati zita riri pachitupa. Aiwa, ndino mufaro wangu kuti ndikuone uri pano, mufaro wangu zvakare kuti nditaure newe. Ini ndinokuziva semurimisi, ndisingazive kuti pane mamwe here mabasa aunoita, asi chakaita kuti ndikukoke maitiro aunoita, manzwisisiro aunoita, nokuti tinoziva kuti kazhinji basa iri urimisiri ranga risinganyanyetwa nevanhukadzi. Iwe wakasundwa nei kuti indoda kuita murimisi? Maisamba mazvita nekubvunza mubvunzo iwoyu wakakosha zvakanyanya. Inini chakandipinza munyaya dzekurima idzi, ndinobva kumhuri inorima. Tiri varimi kwatinobva. Saka even kuenda kuchikoro chaiko ndakaita degree rangu rekutanga neAfrica University reAgriculture raitoriritirwa nekurima. Tiri varimi kwatinobva, tinorima fodya, soya beans, chibage, mombe, wheat. Saka kwandinobva kuna mai nababa vanorima. Baba vanguwo vakatoitawo zvekosi yekurimisa kutanga kwema80s chaiko kuRio Tinto ndokwavakadzidza. Mai vangu vakaitawo futi iyo kosi iyoyo, asi vanga vari mudzidzisi. Saka chakandipusha even kunoti ndinodzidza zvekurima inyaya yekwandinobva. Ndizvozvo mashoko akanaka ekurudziro. Tiri kubva tatoona kutoti mhuri yese iri kuita zvekurima. Vanhu vaifunga, unoziva pfungwa dzimwe dzatinoda kubvisa mukati mevanhu ndedzekuti munhu ukamuudza kuti murimisi anotarisira kuona
vanhu vakasviba-sviba vakadini. Ko iwo kana uchiti murimisi uri kutarisei mukati mebasa rako? Unongoita zvinhu zvako wega here? Unobatsira vamwe vanhu here? Kana uchivabatsira unovabatsira sei? Mai Chisamba, tichiita basa redu iri rehurimisi ibasa rakakura randisingakwanisi kuisa muboka rimwe chete. Ende kuva murimisi hakurewi kuti unomira wega pachitsuwa paisland. Hazviiti izvozvo, hazvigoni kushanda nevanhu. Saka mukushanda nevanhu, mukupinda muvanhu, unosangana nemadzimai dzimwe nguva mabasa awanenge achiita ekurima akawandira kuchidzimai. Madzimai tinoziva vanonyanya kuda izvo zvananzungu, nyimo, mabhudzi, manhanga. Ukabva kuboka iroro unoendawo kune vechirume. Vechirume unoona vakazara kunona fodya, kumombe, kuzvipfuyo, kupi. Ukaenda kune vechidiki vanowo mabasa avo anoita atingati maprojects aya, maboka avo vanenge vachiitawo. Saka ibasa rakakura rekuti paunosvika dzimweni dzenguva vari kuda ruzivo maererano nezvandakadzidza, dzimweni dzenguva vari kuda kuenda pachivhitivhiti. Saka zvinenge zvichienderana nekuti munhu wauri kubatsira, mumwe ari kutanga kuda kutopinda mune zvekurima, ari kuona vamwe ari kupunduka nazvo, saka ari kuda kubatsirwa kuti saka opinda sei mazviri. Dzimweni dzenguva mumwe akuda iye atingati publicity, akuda kuti mabasa ake aonekwe nenyika. Saka zvinenge zvichienderana nekuti ukasvika pamusha, ukakokwa pamusha, pamwe unotoenda wega usina kukokwa, une zvakudhonza kuenda ipapo, kuda vane mbambaira dzinomwisa mvura. Saka zvinenge zvichienderana nekuti pawasvika ungawabatsira sei. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo chaizvo. Ndinoona kuti paongororo netsvakiridza yatakaitawo isusu taiona kuti vamwe vevanhu vedu havagoni kushandisa nyika yavo, havagoni kushandisa minda yavo. Unoona munhu aine munda wake wakakura chaizvo kubva pano neukoko, anongoti aiwa tiri kuenda kumunda, panongorimwa pamwe pakamwaiwa nyevhe, pamwe pakamwaiwa zvitsunga, pamwe pakamwaiwa. Ndourimisi rewauri kutaura iwowo. Vanhu vedu urimisi uhu hwakanga huchiitwa nevanhu vedu wakawanda. Waingori ungonzi endai mutema muriwo tidli, endai mutema nzungu, endai modzura nzungu tidli. Saka urimisi wahuri kutaura iwe wahunokurudzira ndeupi? Mai Chisamba, zvakanaka zvikuru kuti vanhu kana tichitaura nyaya dzekurimisa tinzwisise kuti kune maboka akasiyana-siyana. Kune kurima kwekugutsa mhuri yako chete, poita zvishoma-shoma zvichida bhagidhi rechibage kana renzungura unozongotengeswa kuti vana vaende kuchikoro. Topinda kune vatingati varimi vane minda midiki asi vachitengesa, atingati masmallholder commercial farmers. Kozoita iwo vane minda mirefu. Asi zvichida sekutaura kwamaita muchitanga kubvunza kuti kune vamwe vaya vanoti vane munda mukuru asi zviri kuitwa pazvisi kuenderana nendima yavainawo, vanenge vachida rubatsiro vakadaro. Kuda vanoda rubatsiro zvichida nezvikwanisiro yatingati mari, zvichida mainputs zvinotangisa kuti vakwanise kunyatsoshandisa ndima yavo yese. Zvichida vanoda kuita pamwe kubatana nevamwe, zvichida vamwe vane mari but pekurima havana, saka vanokwanisa kuita mubatanidzwa. Saka patinosangana nevanhu vakadaro, unenge wakuchiona zano raungabatsira munhu kuti ndima yake ishande zvizere zviri mugwara nezviri kutarisirwa nehurumende yedu, zviri mugwara nekugutsa munhu wese, nekuti muminda umu haasi munhu wese akadzidzira zvekurima. Asi hazvirevi kuti munhu iye haafaniri kurima nekuti haana dhigiri kana diploma kana bepa rinoita kuti arime. Anokwanisa kutorima zvinogutsa nyika asina zvake bepa. Ndo patinozopinda isusu neunyanzvi, nekurudziro, nemashoko atingati advice iya ekuti munhu ozvifambisa sei zvichienderana nendima yaainayo. Mashoko akanaka, mashoko ekurudziro, nekuti tiri kuzviona sekutaura kwandamboita ikoko kuti munhu anenge asina chipangamazano. Vadikani muri kunzwa kuti kunyange kurima ikoko kunotoda kupangwa riri zano. Zvinhu zvese zvinotodzidzirwa. Muri kuona chisikana chiri pano, chimhandara chiri pano, wadzanai ari pano akatoenda kuchikoro chekurimisa, madhigiri akadai ekutoti kurimwe zvinhu zvinoita zvokurimiswa izvozvo. Ndinoziva kuti isusu kana kazhinji vanhu vachitaura kuti vanorima vari kureva ivhu nebadza, ivhu negejo. Asi iwewe kana ndichiteedza mabasa ako ndiri kuona kunge unyanzvi hwacho huri kusiyana. Uri kuti ukaenda kuzvipfuwo moti muri kuita kurimisa,
mukaenda kuvhu muri kurimisa. Zvine mapato akasiyana here izvi, nokuti kana tichiti vanhu vari kurima chinotanga kuya mupfungwa medu kuti kurima kushanda negejo netrakita nebadza. Urimi hwakasiyana sei? Mai Chisamba, muchitarisa zvakaita industry kana kuti bandiko rezvekurima rakakura. Kune vanodhila vanoshanda neivhu chete yatingati soil chemistry, kune vanoenda kune zvemhuka, kune vanoenda kuzvirimwa. Zvirimwa zvacho futi zviri mumapato akasiyana siyana. Kune zvirimwa zvekuti zvichida nemwedzi mitatu wakutotengesa, koita zvirimwa zvakaita semiti yemichero. Varimi futi vavo vanoita maapple, vanoita maranjisi, maorange, varimi futi vavo. Saka muchitarisa iye yatingati value chain inotangira kunyaya dzeresearch dzatingati dzeongororo. Vanhu ivavo vari muagriculture vari kuongorora, vari kuuchika mbeu dzinoenderana nekwatinogara muZimbabwe, dzinoenderana nekuchinja kwemwaka. Vari muresearch, vari mune zvekutsvagiridza nekuongorora. Kopinda tichibva ipapo kouya vanoita zveproduction. Muproduction ndo mune varimi, ndo vaya vari kushanda neyo, vari kuuchika mbeu, vari kubudisa mbeu dzakasiyana siyana, anganzi dzimwe dzenguva maclimate smart varieties anozotorwa nevarimi. Paproduction apa ndo pakazarira vana veZimbabwe vakawanda, ndo pakazarira varimi. Tichibva ipapo taakuenda kune veprocessing, vari futi muagriculture, vari futi mune zvekurima vanhu ivavo, nekuti vari kutora zvichida chibage kuchiita hupfu, zvichida nzungu kuriita dovi, zvichida sunflower kuiita mafuta, zvichida mafunde pachibuda zvinobuda ipapo. Saka vari muprocessing, vari futi munyaya dzekurima vanhu ivava hativasiyi. Zvichibva paprocessing taakuenda kune vezvekutengesa kumarketing, kunopinda kana imimi vana Mai Chisamba, kunoya munhu pano ari kushambadza dovi rake. Munhu iye muri munyaya dzekurima hatimusiyi nekuti hatisi kuti ane gejo kana kuti ane badza. Munhu ari kutoita processing, munhu ari kupinda munyaya dzemarketing iyeye. Ndo panopinda even vana vanoenda kumakoreji akasiyana siyana vachiuya nemapepa emarketing, strategic marketing, zvakadaro. Vanhu vese ivavo vari munyaya dzekurima. Tabva ipapo tozouya kune atinoti pachirungu maconsumers, ndisu vanozodya futi. Tarima tichadya, tatengesa tichadya. Saka munyaya dzekurima tichitarisa zvikuru sei nenyika yedu yeZimbabwe, munhu wese asingadi achida, asingazvizivi achizviziva, ari munyaya dzekurima. Mashoko makuku techenjedzo. Munoziva kudzidza kupera vadiwa tariri nevatereri. Manga muchizivawo kuti nemiwo kana muchidla zvinobva kumunda muri kutoriwo munyaya yacho iyoyo, nekuti mukutaura kwedu tinoti adziya moto wembavha naiye imbavhawo. Saka kana tichinge tadya hatigoni kudya zvinhu zvisina kubva kumunda. Ndomboenda pazvipfuwo. Pazvipfuwo apa ndezvipi zvipfuwo zvine mukurumbira? Ndezvipi zvipfuwo zvatingape vanhu mazano? Nokuti tiri kuona vamwe vanhu vari kuchema wadzanai. Unonzwa tanga tine mombe dzedu dzese agore rino kwakaipa dzakapera kufa. Mombe idzodzo dzakazodini? Vanhu vedu vane nzwisiso here kuziva kuti kana zviri zvipfuwo zvinotodawo kurarama sevanhu. Yokunzi vari pamedical aid vari kurwara vanoda kutarirwa nachiremba. Zvasvika here kuvanhu vedu? Nokuti vanongochema kuti huku dzese mufungedzana handinadzo, danga rese rakafa, handisisina huku. Chiko chinombodaro? Mai Chisamba, panyaya dzamataura inyaya hombe inoda kuti vanhu vave nekuva kuvhurika kwenjere nekunzwisisa. Ndichitangira pakuti sevana veZimbabwe, sevana vevhu, tisanyanye zvedu kutarisira zvinhu zviri kunze maningi kana kutarisira zvinhu zvekuti zvingashamisira. Panyaya dzezvipfuwo tine breed yedu kana mhando yedu inonzi mashona iyai. Ndoziva kuti tine mhando dzemombe dzinonakidza kutaura, dzine manzwi anotapira kutaura, kuti ndine Brahman, ndine Bonsmara, ndine mastie zangu, ndine Afruzebhu, ndine Nguni, but tine dzedu mazita evana naiwadzana kunaka. Tine mhando dzedu dzemombe dzinonzi mashona. Mai Chisamba, ndichipa mufananidzo, ndine murungu wandaitandara naye iro svondo rino isati rapera. Vanhu vanosotarira kusocial media dzangu kwandinotandara, ndine murungu wandakatoshanyira akatotsarudza kuzvipira kuti ini ndinoita zvemashona, nekuti mashona ndiro breed rinoenderana nenyika yedu yeZimbabwe. Pazvirwere rinotolareta, rine kakusimba pakauya zvirwere. Watingati kana mwana uya kune zvimwe zvirwere zvakati
kune dzimwe nyika unotozwa kuti vaurayiwa neflu. Asi muno muZimbabwe munhu kungoti kosore kosore mangwana akutofamba. Ndo patiri kutaura tichitaura nyaya dzemashona idzodzi. Saka zvandingada kuti kuvhurika kwenjere kuvanhu vedu, ngatisanyanyei zvedu kunyanya kufunga kuti muZimbabwe hatina chatinacho. Titori nemhando dzemombe dzinotoshingira inguveni nguva yekushaya sora maichisamba. Sora rapfupika kudai, rurimi rwemombe rwaakuita initachi neivhu. Kune mamwe mhando dzemombe dzekuti dzikangogumana rurimi rukangosangana nevhu zvatova zvirwere. Yakutorwara, yakuda kurapirwa, mishonga inotaurwa ipapo. Asi tine yedu yandiri kutaura inonzi mashona, handisi kuti haifaniri kuriritirwa kwete, handisi kuti hamutodhibhi zvachose, asi ndiri kuti nekumwe kushingirira kwainako nekuti imhando itori specific for nharaunda yeZimbabwe, for nyika yeZimbabwe. Even tikaenda kumbudzi, kune dzimwe mhando dzinonakidza maitsamba kutaura kuti ndine mabhuwa goats angu, ndine anobva hanzi zvakati. Asi tine mhando dzedu maitsamba dzekuti ukaenda kupasi kunana nyanyadzuko, nyangwe kwakaoma kuti gwa kuine tuminzwa tumashirabhu turiko, unoona uchiti ukaivhiya ine mafuta, inenge yakanuna. Ndidzo mhando dzekuti semaZimbabwe ngatidzigamuchirei, ngatidzifarire. Handisi kuti siyai idzi dzinobva kune dzimwe nyika, asi dzakanakira kunyika kwavo ikoko. Vane nemishonga navana mazvikokota vanotoongorora mishonga inoenderana nembudzi nemombe idzodzo. Kune kuZimbabwe tinowo dzedu, even pakurima tinowo ana mapfunde vaya vanotoenderanawo nemwaka yemuZimbabwe muno. Mashoko makukutengi zvauchasiya wandibhabhatidza ndakutonzwa kuda kunoitawo zvokurima. Unoziva unozvitaura nenzira yekuti munhu wese anobva ada kuenda kumunda, munhu wese. Asi ndinoimba kuti vadiwa tarini vateereri manyatsonzwisa kuti hongu ngatiregei kusvasvamira zvatisingakwanise. Zvataurwa pano kuti tine mhando dzakasiyana siyana. Upenyu hwako hwauri kurarama, homwe yako yauinayo ndiyo inokubatsira kusarudza kuti woita dzipi. Isu takakura tichiona mombe dzedu dzana sekuru dzaipiwa mazita ana Brakwacha, ana Pondomari, ana chii. Idzodzo dzakasimba. Ndo zviri kutaurwa nezi mhandara riri pano kuti idzodzo tikadziita kunyange tikazoita dzimwe idzi hadzibva dzaparara zvekuti kwaivapo vakambenge vaine mombe dzakaparara dzese, nekuti mombe dzinoda kuriritirwa, dzinoda kuitirwawo zvino, mbudzi dzinoda kuitirwawo zvino nezvinezvi. Mbudzi dzingachengeteke seiko kana munhu akafunga kuita mbudzi? Nekuti dzimwe nguva chinonetsa kawadzanai, mbudzi dzinorunza. Dzinoda kutarirwa nevane simba. Unofunga kuti kana ndikapiwa mbudzi hadziswere dzapedza magadheni evane. Nekuti wakagara zvatakaita panapa, mbudzi dzinenge dzauko. Dzinochengeteka sei? Tingakurudzire vanhu vedu seiko? Nokuti wati tine mbudzi dzedu, ngatiti tinoda kudziita. Pane ane nguva here yekuswera achingofudza mbudzi? Toita sei? Isichidzida maichisamba. Mbudzi iri paviri, dzakanaka nyama yacho zvikuru, dzakanaka kuchengeta, zvine pundutso, zvine kupunduka mazviri. Asi zvakare mbudzi inokwanisa kukonzera mutauro pakugarisana nevamwe, kupedzisira musingachaonani, nekuda kwekuti mbudzi sekutaura kwamaita imhuka inoda kunyatsa kuona. Even mukatarisa mumugwagwa chaimo, kashoma kunzwa kuti vatsika mbudzi, pane mbudzi yatsikwa. Asi zviri nyonye kunzwa kuti pane mhuka yatsikwa kana dhongi. Asi mbudzi yakachenjeresa, yakangwarisa. Saka inoda kuona, because kana mumugwagwa vanodhiraivha asati ndambonzwa kuti kuna atsika mbudzi. Saka zvichida kuri kuti munhu azvipira kuti ndakupinda mumbudzi. Mbudzi hatidi kunyepa, low cost driver. Zvichireva izvo kuti mari yaungada kuti utange project yacho haisi mari yakanyanya zvakanyanya stereka, haisi mari yakanyanya wanda. Asi chandingakurudzira pana achadzitarisa mbudzi idzi, pavashandi venyu ngapave nekunzwisisana kwaminako nekushingisana, kupanana mitemo chaiyo yatingati pachirungu kuva strict, kuti mbudzi dzinge dzichichengetwa. Saka pakutanga kwembudzi mukatenderera munharaunda maisamba, mbudzi tunyenye kamwe $15, kamwe 20, kamwe 30. Saka kupinda mazviri asi izvo zvinonyanyoda mari. Even asi izvo zvekuti ungabva watoti unoda chikafu chekusupplementa chiya, chekuti ndakunotenga masaga angu kwakati kuti ndiuye nawo ndizowedzeredze pachikafu. Aiwa, mbudzi inokwanisa kurarama zvayo, especially mukatora mhando dzedu dzemuZimbabwe. Saka kune munhu angada kupinda mumbudzi, aiwa dzakanaka maichisamba mbudzi, hapana chakamboipa, chinongodiwa pahufudzi.
paufudzi apa. Ende mbudzi ichipuka zvakare chekuti chinobereka. Saka dzimweni dzenguva muridzi wadzo akanyatsa kuva tingati diligent kana kunyatsova careful, unopota vanhu vanopota vachitouraya vashandi vachitengesa. Nekuti kubereka kwacho kaviri pagore, dzimwe dzichibudisa matwinzi atingati mapatya. Saka ibhizimusi rakanaka rekuti vamwe vangada zvavo kuritarisira pasi. Asi nini mazuva ano ndinowanzokurudzira kuti munhu kana waita mbudzi dzako pachinhambo chekutengesa iri mbudzi nguva yekisimusi kuti mbudzi yangu ndeye $30, munodii zvenyu kana kuuraya, mouya kuHarare, moisa mufriji yenyu, motanga kutopeka kuti ikg iyi 2 kg. Saka dzimweni dzenguva mbudzi ine kana $25, 25 kgs, kg rako chirita pamu 4 kana $5, ukati 25 times 4 pachinhambo chekutengesa iri ye$30 watowa ne$100. And $100 tiri kutarisira kuti pamishonga yekurapira hauna unyanyobuda mari zvakanyanya, nekuda kwekuti iwewe wakatsarudza mhando inoenderana nekuhauna kuhonde kwamunogara, makatora mhando inokura kukaroi, makatora mhando inoenderana neivhu remuZimbabwe. Mashoko akanaka echenjedzo, ndinoimba kuti zviri kunyatsopinda zvichiti godyo, vanonwa vari kunyatsonzwa zvichinwika, vari kudya vari kunyatsonzwa zvichidyika, kuti ngatitsvagei mabhizimisi iwaya. Zvikuru sei tiri kungotaurira munhu wese, nekuti pakukurukura kwatiri kuita pano ndiri kuona kuti hapana asingagoni kurima, nekuti pane sarudzo sekutaura kwauri kuita kuti zviri kwauri kuti usarudze zvinodhura here, kuti usarudze zviri pakati nepakati, osarudza zvakadini zviri kwauri. Ini ndinoziva kuti isusu sevanhu vatema nguva zhinji kana tiine zvipfuwo zvedu tinoda zvedanga, tinoda zvedanga, kuti danga remombe iri, kadanga kedu kembudzaka kadididi. Zvino kana taakutora sebhizimisi, taakutora sebasa, nyaya yematanga iyi unoiona zvichiita sei? Kana idzo mombe dzepapurasi dzinopiwa mazita iri, ndinombogona uinadzo dzakawanda ukadzipa mazita ichokwadi maisamba kumapurazi andinoenda andinotenderera mamwe mapurazi makuru ekuti vane mombe 2000. Zvino ungapedza here uchiti Josephat, uchiti Busman, kuti haungapedzi. Chinenge chaakushanda pakuziva zvipuka zvako, waane mode of identification yaunoshandisa kuti udzizive. Vamwe vanoisa mategi, unoona panzeve yakarembera kunge mhete, asi chiri chiplastic kana cheyelo, chinenge chine zuva rakaberekwa mombe. Mai vacho vakatonyorwa kunzi mwana wa17 uyu, kana kuti mwana wa20 akaberekwa musi wa12/06. Ndo zvavakushandisa zvekuti iane mabirth certificate kamombe dzimwe dzakabrandwa ukatarisa chidya ichi kana iri mombe chakaita zvekudhindwa zvekuti pane nhamba dzakanyorwapo, unoona pamwe pakanzi PE07 zvichienderana nekulebhula kunenge kuchiita sei muridzi. Ende kune kwadzinotonyorwa sezvinhu zvatinoita mota kuti mota ine number plate, kune kwadzotozikanwa nekuti nyange ukaiba mombe iyoyo, even maicheka mauraya masiya dewe, rinotoonekwa kuti iyo iPE ichi iyo ndiyo kwamaichisamba yototsvagwa yozikanwa muridzi wayo. Saka pari pakuziva mombe dzako haungapedzi sese kupa mazita, uyu ndimevhisi uyu ndiani, haungapedzi, waakutsidzi izvo zvimategi zviya. Toenda panyaya dzematanga maichisamba, chipfuyo chese kana uri kuita sebhizimusi tinotarisira kuti pange paine mwero wekubatikirawo zvipfuyo zvako. Haungosairiri kuti tsero kwadzaswera ikoko, even kana dziri mupaddock chairo, paddock zvichida kana re1 hectare, zvichida kana re2 hectares, rinotoitawo kakuvakirirwa kwatingati kufensa kuya. Zvichida idzo mbudzi, munoziva maisamba mbudzi hadzidi kunaiwa. Unotorimawo paunoita kuisawo mazenga ako, zvimarata, zvimapowa akumisikidza kuti nguva yekunaya pane padzinodii, pane padzinohwanda dzakachengeteka. Even sebhizimusi une nguva yaunoda kuverenga zvipfuyo zvako, even muchigara kunoku kuHarare muchizomboenda kumusha kunyanyadzi kune project yenyu yamuri kuita, une nguva yaunoda kusvika uchiverenga, une nguva yaunoda kuziva kuti dzavharirwa here, nditumire mufananidzo, nditumire mapicha, mavharira here mombe, mavharira here mbudzi, mavharira here huku hwai. Saka paneka patinotarisira, haungazowaki zvako mudhadhadha wekuti zvibva zvaita kunge ameno, but pane patinotarisira mwero wekuti zviri kurakidzwa kuti muri kubatikira zvipfuyo zvenyu. Even vanouya kuno inspector vaya vanoonawo kuti pane mwero wehanya wekuratidza kuti uyu munhu ane hanya nemari yake, nekuti mombe dziye makasitarisa maichisamba imariya.
ndizvozvo mashoko makukutu isi tinongoramba tichingoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire. Asi wataura zvimwe zvinhu zvanditi nakidzei, wati mbudzi hadzidi kunayiwa. Uri kungodaro kudzinzwira tsitsi here kana kuti pane chikonzero? Nokuti izvozvo ndofunga ini ndasingazvizini. Mbudzi dzikanayiwa maichisamba dzinobata zvirwere. Dzimwe unonzwa dzakuita masounds akati kunge dzine dziwa. Kana dehwe racho rinonhuhwa. Kune imwe kuti mukauraya mbudzi hamugari. Pane vamwe vanototi handidyi mbudzi kwete nekuti nyama yacho inoshata, asi akaurayirwa kwayakabudisa mweya unotyisa. Saka dzimweni dzenguva panonayiwa mbudzi paya unoona dzinobatikira zvirwere, dzakuita zvimbuyu, dzimwe dzinotofa, dzimwe hazvichataridzika, zvisina utsanana, hazvisina utano. Pamunoti muuraye nyama yacho kana paKrismasi vamwe vatenga, wati kwavadzanai kune mbudzi, kuivhiya kudai mweya unobuda ipapo, ndopatinondopedzisira tava nevana kana vamwe vanhu vakuru chaivo vanoti handidyi mbudzi. Ane gore raakaita munyama akasangana nenyama yaibuditsa mweya wekuti kunyabika, kunyaisa mandimu, kunyaisa vhiniga, mweya iwoyo hauiti sei, hauperi, nenyaya yekuti padzaikudzwa apa muri dzaimbosiya dzichinayiwa, dzimwe dzichiitwa sei. Saka pakubatikira mbudzi apa tine patinotarisira kuti dzingowo dzine padzinozopinda senge munguva yatakuenda yekunaya iyi. Mashoko akanaka echenjedzo, nokuti kudzidza hakuperi. Ndosaka tichiti tinodanana mukati meupenyu. Iwe uri mwana mudiki chaizvo kwandiri, asi ndatodzidza kuti mbudzi hadzidi dzokunayo. Tinongochema kuti dzine gwembe, dzine zvakati. Tataura pamusoro pezvinhu zvakawanda, asika kukicheni uku kunowanzoda tupoto. Miriwo iyi iri kuitika iyi ungadi kuti kudii? Ndoziva kuti chiringazuva chiye chakukwikwidzana nesu zvakanyanya. Kana taenda kumiriwo, kuzviye zvatinongoti ngatitei izvi, titore ichi, ngatitore ichi, unozviona sei? Maichisamba ndinokurudzira kuti pamiriwo yedu ngative vanhu vakasununguka, vanhu vari diversified, vane maonere matsva, vane mafungiro akazaruka. Nemhaka yekuti kune vari kupfuya hove padzimba dzavo, vanokuti kana vanzwa kuda hove vakunobata hove yavo. Pane vari kupfuya huku dzechibhoyi dzedu idzi atinoti marodhirana kana maindigenous chicken, vatoda vakutocheka huku yavo vakuisa mumuriwo. Asi zvichida hamuna zvenyu pamuri kuita zvipfuyo zvenyu, tinotarisirawo kuti mutenge muriwo wenyu kune vari certified, vanozivikanwa kuti nyama iyi yabvepi, kwete kungoti parodhi watoona munhu akavhiya pari kuita pane nyama yakanuna maakutonotenga. Zvichida imombe yafa yega, zvichida hove idzi dzaane pamwe 2 days dzasoraurwa nemaneti, zvichida dhemu racho rakapinda mishonga, dzimweni dzenguva mishonga yekurimiswa imune yakayerera mafertilizer akapindamo, ihove dzanga dzayangamira pamusoro pemvura, uyu bva angosvika bva akukuzva murodhi anenge achiitambisa kudai kunge mhinyu, imi maakutotenga. Saka patinotenga miriwo vana amai kana even vanobika vaya, ngatitarise kuti zvabva kupi, noti kundaona nyama yanga yakanuna chaizvo, pamwe yanga yafa yega. Kununa yakanuna but yanga yafa yega. Kana yafa yega inodii pamunhu adya? Pamunhu adya waakutora zvichida zvauraya zviya. Pamwe yafa neanthrax. Isu toziva kuti anthrax chirwere chino originata kubva kumabhufalo. Chirwere chemhuka dzemusango, nyati. Iyo nyati inenge ichifamba zvayo nacho semhuka yemusango inombodya zvimakwenzi zvichirapa, saka inoita upenyu hwakati rebei. Asi zvikauya kumombe, imombe dzakavharirwa kadzatinogara nadzo idzi haizozvikwanisa, haina access kana mukana wekunodya masora anowanikwa dhipu kunana Zambezi Valley kuya. Saka chirwere chakabva kunyati chikauya kumombe. Saka imi kana chadonhedza mombe nekukura kwayo, imimi semunhu munotarisira kuti zvinozopera kupi? Ndopamunowana takuwana vana kensa veusunguziva kuti zviri kubva kupapa. Dzimwe nguva mune nyama yamakasiitenga gore rakati chikatodhivhelopa chikava chirwere mamuri kusvika chokurigirai pasi. Vadikani kukara ngatiitei kushomanai. Tiri kupiwa chenjedzo yakanaka chaizvo kuti nokuti iye zvino zvatiri kufamba wadzanai kudaika tiri kungoona vanhu vari kuzunza hove. Vamwe vari kungodini. Miriwo iri kungotengwa. Tiri kuona miriwo yakaiswa mumabhavha. Bhavha rambobva kuwacha mitambo yabhoyi razoiswa muriwo razodini. Mimwe miriwo inenge ine mushonga ungati kudii pamuriwo tombotora iro mavegetable chaiwo kuti vanhu pano tiri kutaura upenyu, tiri kutaura hutano. Ndinoda kuti undiudze kuti pamaveji apa toita sei, nekuti vanhu havatombozvitsvaga. Tichitanga ipapo maichisamba panyaya yemaveji zvinobva kune vari kutorima, varimi vacho. Kuda ari makovho yake, ari maretsunga rake, ari machii chake,
akafirita marimwe zuro kana svondo rapera iye ari kunyatsoziva kuti muriwo uyu wanga wasara ne2 days kuti mushonga unyatsopera asi mupfungwa dzakanoziva kuti hakana even wasara ne1 day hapana anombofa chirega ndingoendese ari kumhanyisana nemari dzemafizi ari kumhanyisana nezvikwereti anoda kubhadhara magetsi ipapo vashandi vaakunetsa dzimweni dzenguva varimi vedu vanopindwa nekakukurumbidza kaya mosara muriwo ine yatingati residue usariridzwa wemachemicals saka ndo panonetsa kuti dzimweni dzenguva vaya vanonyanya kutenga mastreet ndoziva kuti vanhu vari kungwavhangwavha vanhu vari kutsvaga kurarama ane muriwo wake waakawaridza ane muriwo wake uri kubhuti kwemota asi kune iwe vari kunodya zvakanaka kuti unzwisise kuti muriwo uyu wabva kupi. Mukatarisa iyo rodhi yedu Emerson Mnangagwa rodhi yedu yatinayo iyi kune miriwo inobva kwana Mutoko kwana Mirewa kwanani zvichida mumwe panga pasara mazuva madiki diki asangopindwa nemweya wekukara mari ane zvamudzvanya anotoendesa muriwo wanga wasara pamwe nezuva rimwe chete kuti upere mushonga ivi pamunodya hamudonhi musi iyoyo asi muri kuona zvimwe zvirwere zvekuti zvikaenda pamwe kuchipatara hachina zita nepo pamwe makadya mushonga wanga wasarira turwogo tusingaurayi asi tune simba rekukudza chirwere mumwiri menyu. Saka patinotenga paya paya ngativei nenjere dzekuziva kuti zvabvepi zvandiri kutenga izvi shuwa uri kunakidza wakatarisa wakawaridzwa mustreet wabvepi muriwo uyu. Ndizvozvo mashoko makukuti echenjedzo vadikani herojira kufuka kana kuwaridza asi kana iwo wakudyawo muriwo wakawaridzwa mumugwagwa pambotsika bhutsu yabuda mutoileti zvikadai zvikadini pano chenjedzo yamuri kupiwa kuti ngatidyei zvinhu zvine nhoroondo yekuziva kuti zvambobvepiko zvakamira sei kuitira kuti tisangoramba tichingorwara. Vadikani vadiwa vatariri nevateereri, nyaya iri pano haisi yokubvisai mubhisimisi, nyaya iri pano haisi yekurasisana, asi pano tinotaura upenyu, pano tinotaura nduramo, nekuti tiri kuona muongororo wadzanai kuti tambotaura nyaya yehove. Tiri kuona hove dzakawanda dziri kutengeswa mumugwagwa. Tiri kuona vanhu vakutenga nyama mudzimba asi munhu wacho haana mombe. Vari kutenga nyama, handizivi kuti pane chenjedzo here yaungade kupa vanhu pakutenga nyama yatisina kuti yabva kupi. Ndoziva kuti kana vanhu vakaenda kwatingati kusiraka kana kuti kubuchari, vanhu vane chitupa nezvidhindo zvekuti vari kuita basa iri. Zvawanda zvaakutengeswa mudzimba nemumugwagwamo. Ungape chenjedzo yekuti kudii? Maisamba tichitotaura iyo nyaya mabata yemuriwo uchida wehove uchida webhifu wenyama. Munoona tichitaura kana nyaya dzenzizi dzedu dzemawaterboard dzedu dzemadhamu edu. Kune dzimweni dzenguva kuti vari kumusoro kwerukohwa vari kuita zvemining muri kurasirirwawo machemicals. Hove yayangamira aya atingati mafishbonga awana mukana wekuita mari anhonga hove dzake auya pamugwagwa nehove dzanga dzakafa dzega atumbura zvichida achiti handabvisa matumbu ndoane mushonga asi zvichida mushonga wapinda musystem yehove. Munokwanisa kusafa nguva iyoyo yamadya hove dzodzo asi nemakore munobuda zvimwe zvirwere zvisina mazita zvisingazivikanwi. Toenda kumombe zvichida kune mombe iri patingati pakosi iri kurapirwa vari kuzama kuda kurapa heart water, vari kuda kuzama kuda kurapa liver fluke, vari kuda kuzama kuda kurapa foot and mouth. Imombe iri pakosi munhu ari kuti mombe dzake dzirarame. Vanoba vabva vauya vabva vapinda mudanga iroro ndobva vaba mombe iya ndobva vanocheka nyama yauya kumaketi. Hongu mombe yairwara asine mafuta imi mukatenda anotengesa nyama inenge yakanuna maakutakurana nezvirwere. Saka ndinokurudzira vari kuona chirongwa vari muno muZimbabwe miriwo yatinotenga ngatizive kwairi kubva. Ngatifarirei mabhucha. Tine mabhuchari, tine nzvimbo dzinotengeswa nyama dzinotozivikanwa even nemakanzuru even nehurumende neveutano. Kune vanenge vaine manonzi mafood handlers vaya vane marezinesi ekutengesa nyama idzodzo. Ndizvozvo hanzi tikamhanyira zvakachipa neupenyu hwedu hunochipa. Kana wachipa vafundisi havatani kumhanya kuzotaura kuti dota kudota. Ndinozviziva wadzanai kuti ndakudena asi regai ndivimbise kuvadiwa vatariri nevateereri kuti ndichamukoka zvakare wadzanai nekuti ndanga ndichine zvakawanda zvekuti tikurukure asi munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show chiringaziva chiya chinokwikwidzana zvakanyanya nesu. Rega ndikushuvire basa rakanaka
Mwari vakuitire zvakanaka. Rega nditende baba vako namai vako vakaburitsa murimisi akadai. Kwamuri ikoko baba namai tinoda kukutendai. Hezoka handiti mazoona gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro. Hero gavi renyu riri pano rakubatsira nyika yese. Hatigone kupedza tisina kutenda dandemutande nekuti ndo yatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana nedandemutande sezvandinogara kutaura. Zvinoendeka mufunge. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Yatipa masaisai kuti tigone kutandadzana. Zvakadi kusangana zvakare pane mumwe mukana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.